that it was Jesus from Nazareth, he shouted, "Jesus, son of David, have pity on me." Many people told him to stop, but he shouted even louder, "Son of David, have pity on me." Jesus stopped and said, "Call him over." They called out to the blind man and said, don't be afraid. Come on, he is calling you." Yeah. The man threw off his cloak as he jumped up and ran to Jesus. Jesus asked him, "What do you want me to do for you?" The blind man answered, "Master, I want to see." Jesus told him, "You may go. Your eyes are healed because of your faith." Straight away the man could see, and he went down the road with Jesus. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Amen. Ndawo yakuzodena mwe muno kuti ave nenharo. Nzokala umuntu uteve lenkani. Kune zvino muupenyu zvinoda nharo. President unonesifuna inkani. Pane nguva yekuti munhu unonyarara. Lesikazo kuti umuntu yathula. Kwete nekuti munhu akanyarara. Hachi ukuthi umuntu athuleyo. Asi kuti kune ma-situations ari kumunyararidza. Kodwa kune zimo ezimthulisayo. Iye wakaipa achitoziva hake. Omuve wazi yena. Kuti kana munhu asiri kutaura. Umuntu engakhulumi. Pane zvinhu zvisingaitike muupenyu. Lezinto ezingenzakala empilweni yakhe. Pane munhu anofanirwa kutaura manera anhasi. Lapho ukhuluma ngale ntambama. Nauya Bhatimia inondibata pakudai. Indaba kaBhatimia imbaba kanje. Ari kuda kuona. Ufuna ukubona. Murume akura zvekuti waitofamba chinogara panzvimbo paaigara. Indoda enkulu ukuthi wayehamba esahlala lapha ahlala khona. Kureva kuti aishanda nemeso evamwe. Ukuthi wayesebenza ngameso abanye. But this time panzwa kuti uyu ndiJesu. Ethi uthi lo nguJesu. Haachada help seyanopiwa nevanhu. Kasafuna usizo njalo lalupho ngabantu. Nokuti vanhu vaimbata ruoko. Abantu vaimbamba isandla. Vomuendesa kwaanofanirwa kuenda. Vekuti lapho muliye khona. Ati panzwa kuti uyu ndiJesu. Ethi sithi lo nguJesu. Haatarisire kubatwa ruoko. Akutarisirwa kuti achifamba wachiona. So kana munhu wakatenda muna Kristu. Panofanirwa kuva ne-shift or a difference. Ana Peter vaiva varedzi vehoyo. Vaiti vakabata hoyo vaitengesawo zviwanira mari. Asi Yesu akafamba naJesu. Pavakudiwa mutero wetemberi. Akanzi naJesu, enda undobata hove. Kwete kuti ugotengesa. Asi kuti uivhule mukanwa mayo. Kureva kuti kana waneni. Pane patinofanirwa kujamba manje. Pane process dzatinofanirwa kuita skip. Tine difference yatinofanirwa kuona. Vaiti vakabata hoyo yetengesa. But aina Jesu akabata hoyo inobhadhara. Mwari ngaakupe imwe nzira inotaridza kuti wana Mwari anoita zvinhu. So Bhatimia ari kudawo maziso. Nokuti amboshanda nemaziso evamwe. Ziriko nyasha zvechokwadi. Zekuti unoona vanhu vanokuitira zvinhu. But there is another dimension of grace. Yekuti unoonirwa nyasha dzekuitawo zvinhu uriwe. Ziriko nyasha dzekumbobatsirwa. But kune nyasha dzekuti iwewe uchava mubatsiri. Yauya kuzotaura kuti munhu ngaaite nharo. Kuti ndakatsirwa kwenguva refu. But Mwari simudzai chiyero. Ndaakudawo ivo vanobatsira vanhu. So Bhatimia haachada kubatwa ruoko. Akuti kana ndakuzoda ndaakuda kubatawo vamwe. Chandaakuda pano ndipeiwo maziso angu. Munhu ngaazive kuti ane zvinonzi zvake muna Kristu. Pane nguva yekuti vakawanirwa nyasha vari muEgypt vana veIsraeri. Vakagariswa muGosheni. But that was not the end. Nokuti there is a place inonzi Canaan. Gosheni chainodetsera is still inside Egypt. Saka Mwari ari kuti handidi kukuropafadza uri nhapwa mukati mezvinhu zvevanhu. Ndakuda kuti uve nepanonzi pako. Kuve nenzvimbo inonzi yako. So muna Mwari zvirimo. Unotanga uri paGosheni level. Wozoenda paKenani level. But kana wakuenda Kenani kune zvine nharo. Nokuti muGosheni munoenjoya muri muEgypt. Faro achiziva kuti
we are still around. Kana Mwari vakuendesa Kenani, kune mhepo dzinosimuka. Ndauya kuzodenda mamuni manera nhasi. Takuda kutendane naro. Anoti handidi kuperekedzwa ndakuda kuenda ndega. Handichada kupiwa lift ndada kudriva inonzi yangu. Handichada kurojeswa ndakuda kuvaka inonzi yangu. Nokuti kune Mwari anozvigona. From Goshen to Canaan level. Dziriko nyasha dzinokumuva. So Bhatimiya anzwa kuti Jesu ari kupfuura. Anonzwa kuti ari kuuya kwauri. Anzwa kuti Jesu ari kupfuura. Pana verenga rati iro. Jesu waibuda, he was leaving. Waitobuda muJeriko. Kurati ane nguva yaakapinda. Bhatimiya hazvina kuita. But zvakuita nguva yaakubuda. Tichitobuda mugore irori. Mwari ngaakupe last minute miracle. Mwari ngaakupe last minute blessing. Yokuti mwedzi yafamba yawanda. Wasara nemumwe chete. But he is the same yesterday, today and forever. Ngakwarire nyasha sedzaBhatimiya. Kuti eya angapinda hake muJeriko. Hapana chakaitika kuna Bhatimiya. But the Bible that as he was living. Ugone kubuda mugore usina munana wako. Ndakuda mutendane naro. Anoti Mwari mukupera kwerino gore. Munaziva mashoma asara. Ndakudawo zvinonzi zvangu. Ndakudawo panonzi pangu. Ndakuda kubata zvinonzi zvangu. Bible rati Jesu waibuda. So pane nguva yekuti tiri kubuda mugore. Iwe watoresigna kudhara. Dhari inonofunga harisi rangu. Mwedzi yese yapera. Tatova muna December. Mwari haamuvwe nemazuva. Mwari anomuvwa nekutenda. Mumazuva mashoma asara. Last minute yasara. Ndiri kuona Bhatimiya achisvinura. Jesu ari kubuda muJeriko. Ndinoziva kuti paakapinda ane zvaakaita naZakeo. But yaZakeo ngaiperere kuna Zakeo. Tiri kuda inoitwa kana Jesu akubuda. Kune vakaitirwawo gore richitanga. Unenge akuda Mwari anoita gore richipera. Kune vakaitirwa gore riri pakati. Vaakuda Mwari anoita gore raakupera. So Bible rati as he was living, ari mukubuda, aiterwa nevanhu vakawanda. Bhatimiya ndofunga wakanzwa noise. Akabvunza kuti ko chii chiri kuitika panapa. Akati Jesu weNazareta ari kupfuura. He began to cry out. Wakatanga kudanidzira. Ndokubva paita vanhu vasingafari kana wakutaura, kana wakuchema kuna Mwari wako. Kune vanhu vasingafari kana wakudanidzira kuna Mwari wako. Kune vanhu vasiri kuzofara. But ndauya kuzopa nharo mumwe munhu. Continue to cry out loud. Usanyararidzwe neCovid. Usanyararidzwe neeconomy. Continue to cry out. Musizeni yatiri yakaoma kudai. Bhatimiya wakadanidzira. Vanhu vakauya kwaari vakaedza kumunyararidza. Bhatimiya ndokubva aziva handisi kuchema kumunhu, ndiri kuchema kuna Mwari. Saka kana vanhu ikavanoisi kwavari, I will continue to cry out loud. Regani botsika mbishana. Bible rati vakamuudza vachiti Jesu weNazareta ari kupfuura. Ndo identity yavakamupa, Jesus of Nazareth. But iye pakushedzera haati Jesu weNazareta, anoti mwanakomana waDhavhidhi. Kuti ari kudresa with kingdom understanding. Nokuti kana ari David ndiye mambo, saka Jesu mwanakomana waDhavhidhi kureva kuti ari kuadresa neunderstanding yakingdom. Nokuti vamwe vari kuti ndi Jesu weNazareta ari kupfuura nemuJeriko. So kana ari weNazareta anogona kusaita zvinhu muJeriko. But kana ari weumambo waDhavhidhi anoita kuNazareta kana kuBheterehema. Bhatimiya akava nekuziva kweumambo. Takuda vatendi vane maziviro avanoziva nawo Mwari kuti wega kuBulawayo, wega muAfrica, muZimbabwe, you can do many things. You can do greater things. Pane vatendere panapa vanomuziva seMwari weumambo.
nzvimbo kuti akava nekuziva kwakasiyana nevanhu vakutsanangurira. Ndavada munhu anoti kana akura pakunzwa anonzwa umambo hwaMwari nokuti zvanzi ndiJesu weNazareta. Akati handikopi matsananguriro enyu nokuti handimuzive nemaziviro enyu. Ndavada munhu anoziva Mwari nemamwe maziviro. Vamwe vanyamuziva achiita zvinhu kune vamwe vanhu, but ndinoziva anosimudza marombe kubva kuguruva. Ndine mamwe maziviro andinomuita kuti even ndinofa nimwe vakaimba ndane maziviro andinomuita. Even ndine matambudziko andinawo pataevhura ndane mamwe maziviro andinomuita. Ava vangamuziva saJesu weNazareta. Uye anoti aiwa son of David. Kureva kuti ndine a level of knowledge yandinayo. Dambudziko nderekuti une maziviro awakaudzwa nevamwe. Ini ndani maziviro andinomuita. Ane tsika yekuti kana uri rombeso anonzwa manyawi newe. Nokuti akatoti ndinoda kuasimudza marombe iwayo. Saka kana vanhu vakanditi nyarara uri rombe, nyarara una hama, he sticks closer than a brother. So ndine mamwe maziviro andinomuita ekuti kana ndikashaya munhu anomira neni, iye anoti my hand is not shorter. Haana kuti ruoko rwabendini wako, haana kuti ruoko rwasekuru wako, anoti my hand is not shorter. So ndinomuziva achiita zvinhu kana hama dzangu dzikaregedza, ndinomuziva achiita zvinhu kana sekuru vangu vakaregedza, kana nyika ikaramba kumira neni, kana ikonomi ikasamira pabasa rangu, ndinoziva Mwari anoti my hand is not short. Ukati jasta maziviro aunyararidzwe nevanhu vane kuziva kuri lo. So zvanzi iye wakakontinya kushedzera. Chaarutanga kuita pano kuita nharo nevanhu kuti aiwa kana mukandinyararidza ndiri kuda kuti iye asvike paanodayira. So Bible wakakontinya, he cried out more, son of David, have mercy on me. Bible wrote and Jesus stopped. Remember he's blind. Asikuona kuti Jesu amira. Pane mwe level so. Usinoona kuti Mwari watomira munyaya yako. Wakachema Mwari ndokubva vamira musituation yemba yako. But nekuti auone mazhi, unenge uchiramba uchingonemba so. Iwo Mwari nyaya dzako ndo dzakatomirira panapa. Tine vanhu vasati vakuona zvomweya zvekuti situation yako ichokwadi usati wakuona, but Mwari vamira munyaya yako. Hausati wakuona muchato wacho, but Mwari vamira paisi vemuchato. Hausati wakuona stendi yacho, but Mwari vamira paisi pemastenda. Hausati waona motikari yacho, but Mwari vamira munyaya iyoyo. So but niye haasi kuona, but kuna Mwari ari kumuona, kuna Jesu amira. Bible rati and Jesus stopped. Ndokubva atuma vanhu. Jesu ndokubva atuma vanhu. Jesu watuma vanhu. Haana kuuya ari iye. Kauya ngehuye. Akatuma vanhu. Watuma vanhu. Iye musaziva kuti vanhu vanombotumwa. Unoramba uchida kunetsana naye, iye akutodhila nevamwe vanhu vari kufanira kunge vachitaura newe. So vanhu vakatumwa vakaenda kwaari. But the same people ndo vambomunyararidza. But Jesu ane vhangeri raavapa this time. Ndokubva anzi nyarara. But paaramba achidanidzira, vanhu vatumwa back kwaari. Cheer up. Fara. He's calling you. Uyakubiza. Munhu ari kunzi Fara uyu haasati akuona, chinofadza kuona kana uri bofu. There is a dimension of faith. Yekuti unotanga kufara iwe usati waporomotwa manje. Unotanga kufara imba yacho isati yavako. Yekuti unoziva kuti ari munyaya dzangu Mwari. Akutodhira nenyaya dzangu. So haana kutanga anziona wozofara. Chatanga ndechekufara kuti munhu agone kuzoona. Amene wandiri kutaura naye. The joy of the Lord is our strength. Pane wandiri kuzotaura naye manhero anhasi kuti zvanzi naJehovha fara. Ikonomi yakadai zvinhu zvakamira kudaro. Chaakukupa mufaro kuziva kuti iye akamira musituation yangu. Iye amira kugadzirisa nyaya dzangu. So vanhu vaenda nevhangeri kuna Bhatimeo vari kutaura mufaro.
intokozo but chinofadza kodwa kuthokozisayo kuti bofu lione ukuthi sibabu sibone but ivhangeri rekwajesu manje evangeli lakojesu chaakutanga akukalayo kufara ukuthokoza munhu asiri kuona ukuthi longabonile achifarirei ethokozelelani kuudzwa kunzi okutshela ukuthi ari kukudana uyakubiza ukaziva kuti anewe ari kutaura newe ngazvikupe mufaro nokuti hakusiye wakadaro kana atarisa situation yako haisiye akadaro so ndokubvanzi cheer up fara he is calling you uyakubiza zvanzi iye wakabvisa bhachi rake yena wakhipha ibhachi lakhe wakabvisa bhachi rake wakhipha ibhachi ira asi vhangeri raudzwe asi ovhangeli alicheliwe raudzwa nderekufara bedzi alicheliwe nokuthokoza but pano bible root he took off his cloak wakhipha ijazi lakhe kuda kuti ane chaari kunzwisisa ukhona kuzwisisayo mukurarama kwavo vanhu ava mazuva acho okupheni kwabantu laba ngamalanga kana munhu ari bofu ukuthi xa isipofu ane mapfekero aita unendlela egqoka ngayo for people to notice him ukuthi abantu so bemnenzelele the jacket raanga akapfeka ijaketi aligqokile it has to do with blindness ukwenza nguphofu unoziva here kuti kana wani dambudziko ngathi unohlupho uyakwazi une zvaunopfekedzwa ukhona kugqokiswayo zvekuti zvinotoda wega kuzvibvisa ukuthi ufuna kona nokuti kana usina kufunda ngawungafundanga unopfekedzwa meseji mupfungwa wako uyagqokisa imeseji yekuti hakuna kwauchaenda ukuna lapho basa panemo majaketi atakapfeka ijaketi akagqokayo unofanirwa kubvisa kukatsamura wega kana wakuziva ndinonamata mwari mupenyu bvisa pfungwa yekuti handina kwandinoenda itina jesu ndinoenda kure pane murume akapfeka yemanto ejaketi raakapfekedzwa nokuti ibofu but nyangwe ari bofu vaanzwa kuti jesu ari kumudana jesu chambiza ane mabhacha anoziva kuti haadiwi kana waakushedzwa ayo majaketi asi kurane kuramba wakapfeka kana waakunamata mwari kana mwari vaakutaura newe type yemabhacha haapfekwi bhachi randiri kutaura ikind of mentality nemunhu tine munhu ane mamwe mafungiro ekunyika iye amuna mwari shoko richiti kana munhu ava munashe ava chisikwa chicha but munhu ari kuya akapfeka eclock emanto yeblindness akapfeka bhachi rekumba kwavo iye akutaura najesu wekudenga so haana kuudzwa kuti bvisa bhachi ari kukudana but ega akazviziva kuti kana andidana kana akutaura neni kana arangaina upenyu hwangu pane zvandinofanirwa kukatanura pfungwa yekuti imba haivakike ibvise pfungwa inoti kana muri mucovid hapana chinobuda ibvise nokuti iye haana time yaanonzi ari yaanonyatso all the times god is good ita pfungwa yekuti zvakaoma zvakadaro kudenga kuna mwari unoita zvishamiso zvichirema zvakaoma zvakadaro kuna mwari unoita zvinoshamisa pane bhachi rinoda kubviswa pane mentality inoda kukatanurwa nokuti tine pfungwa dzatakapfekedzwa nekuda kwemasituations atinosangana nawo so healing haina kuuya kusvika munhu atanga nekubvisa bhachi rake ile izama umuntu wazi akhiphe ibhachi lakhe nokuti ukaramba une bhachi reupofu ngoba ungahlawula ibhachi leupofu iwe wakupiwa meso unasinikezwa amehlo uchaita challenge 1 uyaba le challenge eyodwa unenge une mentality yebofu uyaba kule mentality iwe yesipofu uri munhu anoona wona kuti umuntu obonayo mentality iyo iri komuvanhu imentality le ikhona ebantwini kana zvinhu zvikamuitira zvakanaka into zingamenzela kahle kana mukatomuremekedza kuti aya kana makachena kana ndingamsoni kuti ali ukucecile unotonzwa iye achipikisa yezvenepikisa kuti abhere rasikana ibhere ukhothama lo hakukhotama haana kubvunzwa nzi makatenga kupi ngakuti ngengapi but ega anongoda ngozvifumura so yazembura yedwa haagoni kugamuchira kunzi wakachena akawanisiaa kuti ucecile iye akatochena tenececile ibhachi repoverty ibhachi lepovati rakapfekwa mumaindu aigqoke engqondweni raanogara achingozviudza so anezitshela yena kuti kana chakanaka chikaitika pandiri okuthi kwenzakala kini I must tell the world kuti pane zvisiri right church chiri chakuti ukhalungazinganga kuphela murume anonzi lazaro indothetha achibuda muguva ephuma ethuneni instruction yakristu instruction kakristu ndeyekuti abvise
adzidziswe nhumbi dzemuguva idzi. Nokuti atichi izemba. Nokuti akafamba ine mafungiro ezvakafa. Ngoba ahambele ngqondo zabantu Iye abafile. ari mupenyu. Yena sephila. Hapana chipenyu chaachaita. Akuna ntephila ezayenza. Vanhu vari kuti munhu sezvaanofunga Imagine umuntu njengalokho akucabangayo. ndo zvaanoro. Yikho khona. Zvorati the power of mind Amandla engqondo. ikasagadziriswa. Manje lokulungisisa. So bhachi rabhatimiyo Lebhathi likabhathi. ringangodaro riri bhachi rerudzi, Lingaba lebhathi. bhachi rekumadzinza. Lebhathi losendo. Kuti kwedu hatidaro. Uthi ngathi tasenzi lokho. Kwedu hakuna anozvigona izvi. Akuna mntu okwenelisa iliti. Kwedu hakuna akamboachivha kusvika. Akuna muntu akachiva wafika lapho. So Mwari wakada kukuitira Kodwa uyathanda ukukwenzela. chakubhloka hasi Satani. Akukublockleya so Satan. Uri kunonoka kubvisa bhachi. Uphuza uthi ibhathi. Murume uyu haana kuparidzirwa kunzi bvisa bhachi. Ndikela ichinya zvangu kuti give ibhathi. But ega maari makava nekuziva. Yena yeka kuye waba nolwazi. Blind Bartimaeus murume ari mature spiritually. Ublind Bartimaeus umuntu osekhule emoyeni. Nokuti chakamupa kuita nharo. Ukanzi nyarara. Iye asikuona. Utathula yena engaoni. Nokuti ukanzi nyarara Ngothathula. unogona kufunza kuti ndiye adaro. Daxa ukuthi mabhulu Because yoyo. hausiziva uri kutaura. Ngoba uyazi umuntu okhuluma naye. But iye akaziva kuti haasiriye. Yena wakwazi isuli. Anoziva sei kuti haasiriye Jesu apindura. Athi Jesu ophendula. Nokuti tine vanhu vasati vakura Abantu abakakhuli. zvokuti vanopindurwa neasiri Mwari. Ngoba baphendula umuntu akakhuli. Vonzwa sekunge ndimwari. Lezo ngani uNkulunkulu. Vanhu vanopindura. Abantu baphendula. Satani anopindura. Usathane yaphendula. Situation dzinopindura. Isimo saphendula. Taakuda vanhu vakura Sesifuna abantu bakhulu. vakuziva kuti uyu haasi Mwari. Ngekosilazi uNkulunkulu. Although answer yauya in time. Ngoyi andibe in time. Just imagine wangoti mwanakomana waDhavhidhi Kaya uthi indodana kaDavida. ndinzwi reyongoni Ngizolumusa. pouya izwi rekuti nyarara. Kuyilizwi lokuthi thula. Answer yauya in time Iyansike ngesikhathi. but iri wrong. Kodwa irongo. So answer yaMwari haijajwe netime, Yaza ukuba ijaja isikhathi. inojajwa neunderstanding yako spiritual. Yajaja understanding yakho emoyeni. Wakaipa anopindura futi in time, Omubi uyaphendula ngesikhathi njalo. anobata nguva Iyabamba isikhathi. but asiriye Mwari. Kodwa ingasuli uNkulunkulu. So mindiro yauya kuti nyarara, Manje sezilo ukuthi thula. anoramba achidanidzira Yaloke ememeza. kuna kuti pane chaari kuziva. Kuti kukhona akwaziyo. Chipi chaari kuziva? Yintoni eyaziyo. Ari kudanidzira achiti Umemeze sithi mwanakomana waDhavhidhi indodana kaDavida ndinzwi reyongoni. izwele umusa. Ngoni ndonyasha Umusa. kureva kuti paari kunzi nyarara Ngothathula. hapana ngoni, Akula musa lapho. apa hapana ngoni. Akula musa lapho. Kureva kuti he knows the character. Uyazi character. Saka amuti ndinzwi reyongoni nokuti munadzo. Uthali ngizona umusa Saka lapho. any answer isina ngoni amusi. Enye into ngiramusa isiyo. Answer ichauya muupenyu hwako Yazi zekuzephela yakho. ichiti hauna kwaunoenda Isitakulela kuphila nokuti hauna kufunda. ngoba ufundana. Haasi Mwari. Asonkulunkulu. Iye anoti kudii? Yekuthi Ndinosimudza marombe, abayani. ndinosimudza marombe kubvamuguruva. So answer imwe neimwe inenge munhu aakuziva language yedenga. Mindiro imwe neimwe kana musituation yatiri yedenga recovid, situation ine zvairi kutaura. Mabhizinesi apa anodzika. amabhizinesi ayehla lapha Iye haadaro. yena kayenzi njalo Anoti kana pane kudzikisirwa nakulokweshiselo imiti pane kusimudzirwa. ndinaukulokusaka Ukaziva kutaura kwake waita mutendane nharo unoudza covid kuti Mwari wakapa vanhu kudya murenje kusina mabasa, iri shutdown kusina anoenda kana kwaanoenda. Vanhu vakanhonga chingwa mangwanani ega ega. Handisi kuzovata nenzara nokuti ndinaiye anonzi El Shaddai, iye anonzi Jaire anopa, anazvo muridzi wazvese. unika zvezinto zonke So ukamuziva ungabamazi haunyararidzi. awuthuliswa Mindiro yake unoiziva necharacter yake. impendulo yakhe yazi njalo ngekharacter yakhe Character yake hombe ikharacter yakhe enkulu rudo. luthando Ane rudo Mwari. unothanda uNkulunkulu Aiwa saka achiti there is no more condemnation. kuti Vanhu kuti ane rudo neupenyu hwako. uthanda impilo yakho Ukanzwa anoti Mwari hakugamuchire zvaunoita azviite, aweza vaudza kuti hamusi kumirira Mwari chaiye. ukwezaumelela uNkulunkulu sibili Iye anoti there is no more condemnation to those who are in Christ. kunabasi kuKristu Ita nharo wakatsika pascripture, ngoba le nkamu yethelisa ita nharo wakatsika pashoko rake. ngoba le nkamu So yethelisa Bartimaeus anoziva kuti murume uyu ane ngoni. Bartimaeus wasitudu Saka any answer ikashaya ngoni mukati. eni athi ngasokumusa phakathi Vanhu. nabantu So mukati medu phakathi kwethu lapha tine vanhu vakapindurwa nevanhu, kunabantu abaphendula ngabantu tine vanhu vakapindurwa naSatani chaiye, kunabantu abaphendula tine vanhu msethi vakapindurwa nemamiriro ecovid.
economy. abaphinda isimo se-economy Vakaura moyo vakaneta nazvo. vajinga valahlithemba Ndauya kuzokuitisa nharo manje. zokwezisikani manje Ndoda kuti uiudze situation iyoyi manje. utshela isituation leyo manje Kuti there is no time kana situation ingachinje umwari wake. akunasikhathi He is good all the times. good all the times. So blind Bartimaeus, uBartimaeus waziphofu vanhu vauya abantu sebobile vakamuti cheer up. bathini This time haite cry out more. khathesi kamemezi kakhulu Why nokuti atoziva kuti shuwa vatumwa zveshuwa. sekwasi bathunyiwe Nokuti even pamatauriro avo ekukhulumeni kwabo vati he kuthi yena is calling you. uyakubiza Kuda kuti vakutaura iye. sekhuluma yena Osa munhu akatumwa naMwari umuntu othunywe uNkulunkulu anotaura pamusoro pake. ukhuluma phezu kwakhe Haatauri pamusoro pezvake iye. akhuluma phezu But kwakhe anofanirwa kuti iye Mwari wacho pamunyanga. yena Saka uNkulunkulu vakamuti he is calling you. uthawu yena uyakubiza Chimwe chinomupa kuziva kuti zvichokwadi vatumwa. awuyakumnikezi ukuthi lo Is kuti cheer up. ukuthi thokoza Unotaridza kuti iye anounza mufaro kutshengisa muupenyu. ukuthi une letitokoza empilweni yomuntu Saka Bible rati wakabvisa jaketi rake ebabhide wakhiphe ijaketi lakhe ndokubva aenda kuna Jesu. wahamba kujesu The guy is still blind, lokhu yisiphofu but ndiye akashedzwa. kodwa nguyabizwayo Haana kuramba akamira. kasalanga lokhu emile Akati mutaurirei kwathanda imtshele kuti situation yangu handioni. ukuthi isimo sababhoni Iye ndiye angatouya kuno yena nongabuya ngapha auye kuzondibatsira. ezonceda But murume anonzi blind Bartimaeus igebe kaBartimaeus akaenda kuna Jesu. wahamba kujesu Haana kurasika. kalahlekanga Haaoni, kabone but haasi kurasika. kodwa kalahlele Nekuda kwekuti ngenxa yokuthi shoko rinoti ilizwi lithi thy word ilizwi lakho is a lamp liyisikani unto my feet. ezinyoni zakho But iye akataura shoko yena akhuluma ilizwi haakurasisa. akulahlisi Iye akataura shoko yena akhuluma ilizwi haakurasisa. akulahlisi Handizivi kuti akananga sei pana Jesu. asi wako ndijani kujesu Zvichidani munhu waakabondera paya. ngayo kuhotela komnye But muntu ndinonzwa kuti akasvika. ndizota wafika Hamene wati kutaura neni naye nhasi. asikhuluma lo namhlanje Ndaona wasvika paunofanirwa kusvika. wona Business riri kubondera yes. But you will get there. Basa rako rinenge harisi kupa pundutso yes. But kudenga kuna Mwari you get there. Kana iye akataura shoko, opposition haitadzise kuti zviitike. Luke chapter 5. Luke chapter 5 Pakanzi kandai kwakadzika. wakai jikelanda bowethe okutshona khona Hongu vakabata hove zhinji. lebo baba mhita zezile Asi Bible noti the net began to break. ingati yakasi kudhabula Kurati pane zviri kupikisa, kukhona kuphikisayo zviri kubvarira mambure. okudhabula But hazvidzivisa the miracle akungabeli simanga yekubatwa kwehove zhinji. sokubamba kwenhlanhla ezivile So pane kubondera kunoitika, kuna kuchayelela okwenzakalayo pane kudhumira kwazvinoita. kuna kuchayelela okwenzakalayo Vandakanzwa kuti akasvika. ndezvathiwa wafika Havana kutsanangura aiti aifamba sei. akathatha kuti wahamba kanjani Vanonzwa kuti akadanwa. kodwa uyethi zvito wabizwa Ari bofu kudaro. esipofu kanjalo Zvichida pane paairovera. ngabe lapho But wachayelela haana kumirira ipapo. kamelanga khonapho Kuti ndiri kumushaya handisi kubona. shelazi So inkosi there are times in life kwenye isikhathi yekuti empilweni uri kubondera. uthi yachayelela Unenge hausi kusvika paunofanirwa kusvika. ufike lapho kumele ufike khona Continue to take a move. ofuna ukuhamba Kana iye akataura ramba uchiita. wakhuluma ufuna ukuthetha Kana iye achitaura ramba uchiita. ukhuluma ufuna Iye akakudana akakumirira. hayi ukumele Jesu haana kuti uri kunonoka. Izvana kuti pane paakarovera zvimwe nguva. But Jesu ane patience naye. Jesu anoramba akakumirira. Kune muchato wakakumirira. Relationship ichiita sekuti inobondera. Pane nyaya dziri kubondera so. But kana Mwari akati uri kuzochata bedzi, muchato unoramba wakakumirira. Motikari yako yakakumirira. Sitendi yako yakakumirira. Ropafadzo yako yakakumirira. Jesu haana kuti wanonoka. But iye akaramba akamirira blind Bartimaeus. Tina Mwari ane patience nevanhu vari kubondera vari kurasika nokuti vakanzwa shoko rake uye vari kufamba vachienda towards him. kule So wakaenda akasvika pana Jesu. wahamba wafika kujesu Ndokubva abvunzwa, wabuzwa chii chaunoda ndikuitire? ufuna kwenzele ntoni Remember he was a blind beggar. khumbula ukuthi wayengaboni Raiva dambudziko kuva bofu. okwakuludhuwe kuba yisipofu Kuva bhega harisi dambudziko. ukucela sodhuko Yaiva solution panhau yekutsvaga mari. yayisolution endabeni yokuthi nyimali But uri kunzi he was a blind beggar. kuthiwa wayi-blind bag So Jesu anobvunzirei? ujesu ubuzelane Chii chaunoda ndikuitire? kuyini okufuna kwenzele Nekuda khona kwekuti zvinogona kuita mufunge ngenxa yokuthi ngoba kungenza kuti munhu anonzwa comfort mumari iri kupinda mundiro. umuntu ezikhamfote imali engene emganwini Okanganwa kuti ndinofanirwa kuona. ekhona ukuthi kumele ngibone
pane munhu paanoitirwa zvakanaka kuna muntu lapafika aenzela kuna kwasi amusamba kunzwa munhu anopiwa chigaro so umuntu opuyisihlalo so kuti ndiye mukuru wemaroja umkhulu wamaloja chitori chigaro ufunge umuntu chekungomirira kuroja roja ubelela amaloja kutokwasikowa chitoremeka zvanhu vakadiko mudhara ukuthi awujali mdala zvokuroja roja izvozvo ukulojaloja kunoko ufunge mukukundikana kwaiso akweshilekaniko mune vanhu vanorespektwa mu zvokuti vasvika pakunzwa kuti kuti atowana imba zonda akunduza chigaro chavo kune dambudziko rinoti rikabata munhu rinomupfekedza comfort zvokuti anokanganwa kuti idambudziko kune challenge muupenyu yekuti unosvika pakuimaneja nepakuijaira. I love examples. Patinoenda kumusha unoona mutemberi wangu dumbushawo tinowanzofona tiri kuuya saka mutemberi unopinda mukicheni utanga kutibikira tinogona kusvika vachirimo isu tikangopinda tikangogara almost 5 minutes pamwe teta kutobuda misodzi nekuda kweutsi but ivo manje vanenge varimo zvavo havachabuda misodzi saka rendaifudza kuti vakasimba ndikazodiscover kuti mafirst days vaitombobudawo musodzi saka system yavo yadamaged yakuwara zvokuti vaaaccommodata dambudziko iroro zvokuti mudambudziko iroro havasisina dambudziko vanotonzwa nesu tichangouya kuti utsi hwanyanya basa pari pekuti dambudziko rikakuwandira so ukarirarama kwenguva refu it becomes part of your lifestyle. Unotonzwa nevanhu kuti idambudziko muridzi warijaira zvako ungotonodya hako kuseni kwacho unodya kuma-12 half 11 kuzviconfuse lunch wozodya hako manheru wait rinoti lunch maura reexist unonzwa loss pane kutambudzika muupenyu kwaunosvika pakujaira saka jesu paanobvunza kuti chii chanoda ndikuitira anotoziva kuti munhu aono vanhu mukusaona kwako uchiri kuziva here kuti mari iri kuya ndiro haisi yekushanda ishoma kungopiwawo tsitsi dzevanhu vakuda kuti ushande yako so ukajaira zvevanhu unogona kukanganwa zvako jesu anobvunza bofu chichanoda ndikuitira uratari kuti unofanira kunge uchiziva problem yako because kusaziva dambudziko ndo dambudziko hombe tine vanhu vasazive dambudziko rainavo anomuna munhu akarwara anoti kana munhu achirwadziwa anogona kutora mapain killers but anonzi mapain killers haapedze urwere anokubvisira pain otanga kurwara usingarwadziwa. That's why your mapain killers ese anenge akanyorwa kuseri kwawo so kuti don't take them for more than 10 days without consulting a doctor. Sei vachiti usatori for more than 10 days because unogona kusvika pakufa usina pain uchiri muhweni kuda kuti mapain killer anongokusustaina panguva iyoyo wakamirira kuenda kuna chiremba nokuti haadhili nechirwere anongobvisa feeling yepain. So mamwe matambudziko akadaro muupenyu hwevanhu vakasangana nemapain killer kuti achiziva kuti kunoja kusiraiti ai vari kunoja kwakanaka vanotoremekedzwa ipapa blind Bartimaeus mubvunzo waapiwa mubvunzo kuti mubvunzo wakapfava
umbuzo oluhle. but munhu wokuti aiwana mari Umuntu ayisithi wayithola imali. ari bofu Siphofu. kulati akatanga kuona Akasukubona. haachapiwa mari Kasanikezwe. saka jesu ari kuti chiita choice Jesu ndiye ukhetho. kushaya mari wakuona Usele imali uzobona. kana kuramba uri bofu uchiwana hakuti mari kushaya Uhlala isiphofu uthola imali bijati. ndiudze chine value mulife mako Ngitshela kule vale empilweni yakho. but miyo ndokubva azviziva But waba kwazi. kusaona akuiti Ungabona kwezi. vanhu vanoona kukutungamirira Abantu bakukhokhela. woenda newe samuel Behamba lawo kwenye indawo. vakakubata ruoko Lokubamba isandla. but kunzi auone Kodwa kuthiwa ubone. kune dambudziko Kuloduru. ndokubva ati ishe ndoda ndione Wathi inkosi futhi mboni. chaari kudawo manje Akufunayo manje. kuona Yikubona. saka vanhu vaimuti nyarara Abantu abasithi thula. vaida kunyararidza kuti asaonewo zvake Bafunga ukuthi bemthusa ukuthi engaboni. but vaputi vachingomutungamirira neruoko Uthi lokho bemdonsa isandla bemkhokhela. indaifungidzira kuti enemy yemunhu ari successful Nanta uthi isitha somuntu ophumeleleyo. munhuwo ari successful Ngumuntu ophumeleleyo. otozoona kuti nemunhu asina chinhu Umuntu ongenalutho. kupane kuti ave inspired nemunhu ari successful Kulokuthi ekhuthaza umuntu ophumeleleyo. just imagine kuti vanoona Ababonayo khanje. vari kuitira bofu jealous Bayenzela isiphofu jealous. kune vanhu vasingadi kuti ungokwanawo muprogramu Abantu abafuna ukuqala ku-program so. vanofara uri paura Bathokoza lapho khona. unozati ukaita house girl kana kuti garden boy Ungeke kwazi gere kubukade boy. woudza varungu wako vanoshandira Utshela labo basebenzela amakhi wakho. kuti ndada kupota ndichiwedzera zvidzidzo zvangu zvechikoro Sefuna ukuthi kumele ngigezekele isifundo zami. vanondoziva kuti unenge auzvifarire zvaugarden boy Abakwata ungana ukuthi uba ungade boy. vanokuwanzira basa Bawungayenza umsebenzi kumnene. waikoti havadi kuti uye ikoko Abafuna ukufika khona ngani. vakude kuti urambe uri kuzasiko Bafuna uhlala uphansi khona ngani. ndo nature yemunhu iyoyo Yineche yomuntu. kuti varefu Uthi abathi ndo vanovhara mupfupi zakeyo yiba bavalela umfitshane zakheyo. ivo vakareba kudhara Bona bathi vanoziva kuti mumwe munhu afanira kuwana mukana bathi awumuntu ngamele ayithole ithuba. blind bartimaeus But mina so isipho. maenemies akhe Izitha zakhe. vanhu vanotoona Abantu ababonayo. havadi kuti aonewe Abafuna ukuthi ibone njengawe. kunoti vane chavanosensa Kukhona abakusensayo. potential iri muno munhu asiri kuona Ekutishene somuntu ongabonile. tatsano vakaona vamwe mikana yaenda Lo angabona imanyanya kuthiwa sihambile. bheta tikamuchengeta ari bofu Kudala kudaro sigcine isipho enjalo. but ndinofara wakaudza jesu Nathokoziwa tshela uJesu. ndoda kuti ndione Ufuna ukuthi ngibone. jesu ndokubva amutendera kuona uJesu wamvumela ukuthi ebone. but miyo ndokubva aona UBhathimiyo wasebona. haana zvimwe zvaakakumbira Akune into ayicelayo. nekuda kwekuti tine vanhu vatinoziva Ngekuthi kunabantu sibaziyo. ane zvimwe zvaanozoda kuziva Kukhona angafuna ukuba kwazi. kana akuona Ungasebona. kuti ambenga achininyaradza ndiani Akathi idolisa. oza chimwe chabloka blessing yemumwe Ubeke blessing yomunye. ane maafter effects kuti kana zvandifambira Ngahambela. umwe munhu anoita mudumbu Uzazisa. ishe vakangondikomborera Ngahambuzisa. pana anofanira kubata shuwa Ukhona kumele ngibambise. oza denga rinotoziva Izwi liyakwazi. kuti uyani mapromises aakatarisira nokuti imagine kana waakuona Imagine nasubona. wozoziva kuti uyu ndiye anga asingade kuti uone Wabathina ngati ngamuntu wone. we are blessed to become a blessing Isiwe yizibusiso. zvokuti ndingakazoinzwa kana watoropafadzwa manje Umazi ubusisiwe. zvinonakidza Kuyathokozisa. tarisai mukomana unonzi joseph Khalani uJawuta kuJesu. zvakareruka Kulula. kuti aregerere vakoma vake Ukekoleka bafowabo. nokuti anga ashefu Ngoba oza pane wayeseshe. mumwe kuregerera kunonetsa uchiri palevhu iyoyo Kukhona ukukona ukuhluka nokulevu. mwari ngaakukomboreni Kulula akubusisi. kuti akuregerera kupfave nokuti munhu angakudima lift ukasanga naye wani mota yako kuregerera kunoita isi Umuntu anochiri thozo mota. jose zvakamurerukira kuregerera vakoma uJosefa wamubani ukuthi ayokholela nokuti kubo. vakasvika apa better position Ngoba vamthuleka ku better position. mwari ngaakusimudzire Kulula akuphakamisa. nokuti pane imwe levho inorema kuregerera Kune ilevu esindayo kuyiqolela. akakonzera kuti uve nedambudziko Ngoba nutube ludubo. osangana newe futi uchiri mudambudziko iroro Eshandawo lokukudubo. unoramba uine chigumbu Ndawo lonke. but akasangana newe mwari akusimudza zvinoita nyoro kuti muudze kunaka kwamwari but miyo chaanongoda bedza But miyakufuna kuphela. ndoda kuti ndione Ngifuna ukuthi ngibone. jesu aiva munzira uJesu wayesendleleni. uye zita rake anonzi the way ndiye nzira uJesu uthi yindlela. but miyo waigara musaidi merodi uBhathimiyo wayehlala esaidi neroad. osa pane pamwe position yawakagara Kule isikhathi sokuthi iposition ehlelile. nyasha adziuye ikoko Umusa ubuyi khona ngapho. jesu is the way uJesu yindlela. but miyo waigara musaidi menzira uBhathimiyo wayehlala esaidi nendlela. kunoti anga akagara pasaidi penyasha dzacho Wayehleze esaidi nkomunye emusa yakhona. no wonder jesu paakapinda mujeri kwazvina kudhumana
nokuti Jesu yake chete inyaya yekupinda munzira hakuna kusana wangwari pasaidi penzira upenyu unogona kukisa pasaidi but ndoda kuti udanidzire kuti Mwari ndakasendekwa pasaidi nehama dzangu, ndakasendekwa pasaidi neurwere hwandinawo, ndakasendekwa pasaidi nekushaya kufunda, but manera nhasi ndoda kudanidzira kwamuri. So ndinofara kuti Jesu unonzwa chakagonekwa naBhatimeo kukunda vanhu vakawanda, nokuti kana vakawanda vaimunyararidza iye ari one akazodanidzira louder than them, kurati battle yaakarwa yekutanga kubhita voice revanhu vanoona, kuona vanoonawo but pavoice aramba kukurirwa. Because mulife une zvaunokundwa, but make sure kuti Mwari akuwanire nyasha uve nezvaunogona. Vanoona vamunyararidza but pavoice ibofu hake but mukomana unoshedzera but ari kugona kushanda nezvinoshanda paari. Meso haoni but muromo unokwanisa kutaura, kureva kuti pane chiripo paupenyu hwemunhu chaunofanirwa kushanda nacho chinoita kuti ugone kusimuka. Hatingafanani tese, hatingaoni but pavoisa Mwari ngaakuwanire nyasha. Hongu tese hatingakave bhora but maoko ngaabate zvinoendeka, tese hatingabate nemaoko zvinoendeka but Mwari ngavakupe njere dzakarongeka. Blessing iri pana Bhatimeo ndeyekugona kushanda nemuromo inondoendesa paCalvary, kuti kune mbavha yakanzi naJesu tiri kuenda kudenga, chiri kuita tiende kudenga kutaura yangoti ishe kana maakuuya mumambo wenyu mundirangarire ndokubvanzi tiri kuenda kurati zvimwe zvese akakundikana but pamuromo munhu akawana denga nesasi chaiwo. Kutaura kana kuchipa munhu denga, kutaura akatonzi tiri kuenda chagona chii akumbira ishe kana maakuuya mundirangarirewo tiri kuenda. Chatadzai imwe mbavha kusaidi kusaenda chii kungonyararawo zvake mumwe achitaura iye akanyarara. Pane kumwe kunyarara kunokupotsesa zvinhu. Vanotaura vanoti a closed mouth is a closed destiny. Gona kushaura muromo wako, haungagoni zvinoitwa nevamwe yese. Bhatimeo haoni sezvinoita vamwe but kana pari pakushedzera ende chaunofanira kuziva kana waziva kuti uri bofu shedzera. Ukaziva situation yako unofanira kuita naro. Usadzikame zvinhu zvakadai izvi. Mamiriro akaita mbako haidi kudzikama. Usakope system dzevanhu nokuti vamwe vari kutopembera havangatsanye newe. Asikana dai mabatirana neni ishu yemereji yangu ingoni kubuda pachena kuti yako kwete yawo. Wekaone kuti panoti netseya yangu ivo vane yavo iri right iwoti yangu oti vachamira sadza ivo vakatoudzwa kunzi yemumwe hairambirwe sadza. Unewa unotarisira kuti ndiye achazomira panzvimbo uregere kuzvidisappointa mudikani, muromo wako ngaushedzere. Bhatimeo zvinotiratidza kuti aiva mwana waTimeo, zvichida nevakoma kana vanin'ina kana mudhara wacho Timeo aripo ati ega ndiye akudanidzira apersonaliza nyaza dambudziko nderake. Dambudziko ukaziva kuti nderako muromo wako haunyarari. Une vanhu vaukatarisira but vanoonaka iwo waoni. Saka iwo ndounofanira kuchemamo uchikwimidzana nevanoona vamwe zvinhu zvavo zviri right. Unotongoona kuti zviri right
right but ukatarisa zvako kakhilo kwakho I don't act the same way. ungayenza okufanayo Saka David akatamba zvine difference uDavid wayenza kula masuku nokuti aiziva Mwari kwaakamubvisa, ngoba wayebathi uNkulunkulu wamkhipha ngayo nokuti pakauya Samueri kuzozodza kwakubekho uSamuel kuzogcoba iye anga asipo, yena wayengekho but nekuda kwenyasha ngenxa dzaMwari yomusa kaNkulunkulu akamirirwa, wamelelwa akazodzwa wagcotshwa achibva kumakwai. esuka ezimvini So kana areke yaJehovha yaakuuya nomthokozo kaNkulunkulu usiza haatambi zvinofanana nevamwe, kadlala ukufana nowabanye anotamba with a difference kula masuku nekuti unoziva ngokuyazi kwaakabviswa naMwari. atishwa kuna uNkulunkulu Iwe ukangoziva chete wona ungabakwazi kuphela haudi kupushwa kuti act with the difference. awufuni ukufuqa ukutenza kula masuku Ukaziva situation yako ungabakwazi isimo sakho haudi kupushwa, awufuni ukufuqa haumirire kalenda awumeleli ikhalenda kuti pa10 days kuti dzekutanga kuti kwegore zokuqala komnyaka wakamirira 10 dzekutanga umele 10 zokuqala pano uchiitei lapho usenzani neupofu hwese nokuqonqonqonqa 10 ngadzikuwane uri mune dzako, thena nokuti zikuqonqonqa une nyaya yakabata upenyu hwako iri kukuremera. eva ndipilake kusindayo Act with the difference. yenza kula masuku Kana pari pakuimba nakusekuhleleleni vamwe vane kavoisi kavanochunazo abanye vane kurivoisa vakuchunayo rabatimi harina rakaita lauda, ayikabhatimali chinongi lakalauda kureva kuti kumwe kuita lauda kunakishakita Mwari okumalauda kwathatha uNkulunkulu nokuti ava vaimunyararidza, lava vemthulisa but iye paakaita cry out lauda yena imemeza kakhulu Jesus stopped. uJesu wama Kuchema nezwi repamusoro ukumemeza ngezwi liphezulu kunoita kuti iye amire. kwenza ukuthi enene Situation yako isimo sakho lesi usazifananidze nevamwe, singabanye vanogona kukunyepera vangakukambira amandla tati pamwe chete asi asikana ndawonye safana takasiyana, sichiyene tine kwatinobva, kukhona lapho esuka khona tine kwatatobva izvezvi, kukhona esisuke khona tine kathesi mawiri atatoita kuya kunendlela panapa, esibuye tine ngayo madzokerero atichaita, kunendlela tine esingaphinda ngayo mudzimba dzatiri kutonopinda, dzine nyaya dziriko. So kana wauya pana Jehovha kuza kuNkulunkulu act with the difference. yenza kulo masuko Togera chiudza vamwe kuHarare chona chela abanye eHarare kuti vamwe makaberekerwa muno muHarare, abanye zazala lapha eHarare vamwe takauya, abanye zeza saka tine kadifference tino masuko ende mawiri atakaita akatosiyana siyana. indlela eseza ngayo ichiyene Even muri pabasa, indlela isemsebenzini muri pasemukambani, nokusemkhambani but mapindiro amunenge makaita kodwa indlela elandela ngayo akasiyana. achiyene Mumwe wakazongofonerwawo nehama omunye watifondwa isitoko kwashota munhu wani ushota umuntu eyi-1 ukazopromota kwapromota ungapromotwa kwete nekuti wakakwalifya hathi ukuthi wakukhwalifayiwe wakangonyarwawo newamwe sekuru akuhlonipho wakuita mntu munhu ane mapepa muofisi senza ngalo lalapha ehofisi kana wakunamatira basa rakadai noto ngenza umsebenzi wayo jesu with the difference. thathazi lo mahluko hausiriwo waidiwa, asuwa ofunakala wakatozviziva kuti ungosiriwo waidiwa, uyakwazi asuwa waidiwa haana kuuya, waifunakala kakuyana iwe ndokubva waenda ipapo wena uhamba khonapo ndokubva wanozorora zvavo. wathuphumula ndakambonzwa wakomana vachitaura nezvo abafana bekhuluma sori inenge rafu but ndakavanzwa vachitaura ungani irafu mukomana achitaura so omujane khuluma sanzi munhu wandakarora umuntu engimthethele asiriwo nenda kuroora mai ayisuye kayifuna ukumthatha ngati munhu iyenge ane matremba iyoyo asete zvokutamba. ngelengajari ndakavanzwa achitaura ngenza bekhuluma hanzi asiri mani ayisuye ayisuye mumwe wangu amiri kwaakazoenda angakosi waya ngayo pandakazoona uyu ngabona lowo osa anenge sabhuko onganisabulo wamona sabhu kana ichitawo mwapo isabu esezoba kana wakuita purei itawo mwapo enza tori sabhu zvishuwa nditeisabu bururi tine madifferences atinawo sinomasuko esilawo ekuti ukacheuka ukaona nyasha dzamwari dzaakakuitira uthi ungaphambuka umuntu awanza uNkulunkulu you worship with a difference. iyadumisa nomasuko vamwe vashimba zvine karidhimu so abanye hlele kulokuyilidini izwi ngariende mwari akunzwewo ilizwi lihambe uNkulunkulu ekuzwe ita izwi riri outstanding. ngoba lelizwe elibalulomasuko Jesu akamira uJesu wama anzwa kushedzwa sezwa ukumemeza akamira wama anozviziva kuti iri izwi yakosi leli lizwi riri munhu ane problem. ngilo muntu oloduru mamwe mazwi ndiri kuanzwa amanye amazinyawo but iri voice iri ivoyisi munhu leli ane nyayawo umuntu lolendaba zakhe izwi rako ngariattract answer ilizwi ngariise mwari musishweni dzakusangana nadzo. uNkulunkulu ekusishishini ohlangana nazo Jesu waibuda mujeriko uJesu wayephuma eJeriko
akasiya miracle yekupedzisira wachisimanga sokuqina yemunhu anga ashedzera esomuntu wayememezile mukubuda kwauri kuita mugore rino ekuphumela kwenza kulo mnyaka ndoda kukudena kuti udanidzire uqala ukuthi umemezele usangane ne-last minute miracle last minute miracle tine vanhu vanofuta kuti zvinoitika nekuda kwetime kula vantu vaqala ukuthi kwenzakala ngenxa yesikhathi aiwa mwari wedu anoita zvinhu even mutiming asingatarisiri unkulunkulu yezinto zethu ngesikhathi ongathanyeliyo ndakazviona kubhora iri ngayibona ebhoreni mina imwe timu dziri pa00 ziku-00 so vamwe vava kutobuda mugiraundi kuti asiyafuna ground ithi takazonzwa kuti pena sezasapena ndikanzwa kuti ragohwa sezasasebethlothini last minute last minute iri dangerous iyingozi inoendesa mukombe ihambisi trophy inoenda mulast minute iyahamba ilast minute iwe unogona kutora umwe mukombe mulast minute muno thathe itrophy last minute izwi rako ngarigowe semuchato danidzira nezwi kuna jehovha ngelizwi kunkulunkulu mwanobva timai mukati muchato zvinhu zvinotora time so ungathi umtshato mna nokuthatha isikhathi aiwa zvitori time awuthatha isikhathi chinhu chatinofunzira chinoda time into enza ukuthi kufuna isikhathi chinhu chinoda mari zhinji mutime shoma yinto efuna imali eningi nokuti chimwe chinhu zvinotora time enye into ethatha isikhathi pane pachiunganidzwa mari pheukulu uthabisa imali zvino ukaiwana yakaungana ungayithwala ekutheni wakaka time kashoma sofuna ukuzithanda kulutshwane iexample yezvangu ini manje umzekelo sowezinto zami la ini takaronga muchato 1 week nahlola umtshato 1 week next week yacho ndotatochatsa next week yakhona ngachata marongero atakaita ukuhlelesa kwenzayo mwari marongero avakazviita unkulunkulu ukuhlela kwenzayo ane vanhu vaakaudza kula vantu abatshelayo chatisaitsanwa chatisanu foti lo mufundisi akuparidzana kuchata umfundisi lo uchimela kachatanga ngaachate munhu kachate lo ndobva pangoye 1 phone call kwawe 1 phone call tiri kuda kuti muchate sifuna ukuthi uchate ndikati mari zvingaitwe zvarini kungaenzwa kwati zvikanzi kana mangwana loba kusazi zikafuna kuti munhu ari kujoka ngatakuti umuntu ajoka zvikanzi endai kuwestern union hamba newestern union ndikaona mari yacho yauya nawe imali yakho sikisi sana ndangopa ziziso sesibizaziso kuti uyai kumuchato vane emthathweni next week next week vemasteps vakaita emergency abamasteps vaenza i-emergency anotangwa neusiku neusiku adika besekusudasekusuu emergency emergency kune last minute miracle so miracle yekuti vanhu vangu chinorongwa gore rese ushela unyaka wonke bhebho rati jesu aitobuda ebakuti jesu kurati vanhu vaitoshanzira kuti apedza nejeriko azvatopera havana kuziva kuti paakunobuda kumapeto kwerodhu kuna tsano vari kusangana nomumwe munara hama dzangu ndiri kuparidza mwari anoshamisa ndiri kushumira mwari unoita zvishamiso asingalimitwe nenguva in this time and in this season may god give you a last minute miracle in this time and this season mwari ngaakupe last minute blessing unozava yedu munhu anoswera achitambudzika kuti ndopinda neimtauna ndina mari yekombi umuntu uya achitume kuti ngenzenza nithauna ndamali yekombi rinogona kuzodoka nemotikari nyowani lingatshona selimotenja izvi hazvi zvekuparidza chete kai asokukuchumela kuphela takasangana nazvo sahlangana lapho hama dzangu kudenga kuna mwari ezvilini unokulukisokuzana pane last minute miracle ole last minute miracle vanhu vachiti hapasisina zvapera anosita kusela sokuphelile jesu aitobuda he was living sephuma sehamba but akaramba kubuda nemunana womwe munhu wayala uphuma zesimasa ramba kubuda mugore usina kubata munana wako chichadenda munana wako ndechekuti uchadanidzira mane ramasi ndokuti vatisimuke tidanidzire kuna mwari kuti mwari ndiri kudawo maziso yekuperekedzwa nevanhu ndaneta yekutangurwa nevamwe ndaneta yekuitirwa zvinhu nevamwe ndaneta ndakuda nyasha dzekuitawo zvinhu zvinobatika ndakuda nyasha yekuita zvinonzi zvangu ndakambogara mugosheni kwenguva refu I need to move into my own Canaan. Ndiye mwari wegosheni ndiye weKenani. He can bring that shift into your life from Goshen to Canaan. Kupopirwa kusvika palevo yekupawo, kutambidzwa kusvika palevo yekutambidzawo vamwe, kubatsirwa kusvika palevo yekubatsirawo vamwe, kupiwa hembe kusvika palevo yekugorera vanoshaya hembe. Mwari unozvigona izvozvo. Last minute miracle, let us begin to pray. Shout unto the Lord. Yes, Amanda.